ndaenda ndikumbasa zvese ndo zvichokwadi zvese ndikataura ndizvichokwadi pachabatwa nemhosva ndanyika ndikabatwa nemhosva mwari atibatsirawo ini ndinozi Judith Mbona ndinobva kwaHoti ndauyawo pano nenyaya yangu yepamba pandinogara. Baba wangu wakafa 2003 ndapamba. Mai achifa 2012 ndapamba. Ndagara pamba kudaro. Mai wakafa wakandisiya ndiri pamba. Saka pakushayiwa zviro zvawakomana ndizvo. Asi chakazoita hama dzakati imhiko musikana uyu izomusina pombowa chiro zvadini. Hanzvadzi dzangu dzakanditi tichamuisira 3 rooms pakona. Ndibva ndati zvakanaka. Ndibva ndatogara takagarisana zvakanaka. Pa-lockdown ndibva ndafunga kuti adova ndatona Botswana kushanda ndikatenga masabhesi angu 42 ndiri kuita preparation yechi yekuda kuwaka bundapiwa. Correct. Ndibva ndatoenda ndazodzoka. Pa-lockdown hanzvadzi yangu hombe babamo anga asipo ari kwadumba. Ndibva ndaenda kuna hanzvadzi imwe baba Brenda. Vandati baba Brenda inini ndafunga kuti ndiwake. Apo makandipangidza paya. Baba Brenda wakati hazvina kushata. Choose apo uri kuda either kufront kana kubeki. Ndakatenga zvidhina zvangu 7,000. Ndiye wakatitakurira nemwana wake nengoro dzake nemombe dzake murudo. Tapedza izvozvo ndagara kudaro. Hanzvadzi yangu udoko tatenda ndonogara naye pamba. Wakatanga kudhakwa achindidimikira achiti pana pagarwi nehuri pamushaba. Tikati izvi zvabvepi munhu aramba ndiani? Wakandipindura kuti munhu aramba ndisekuru baba ndibaba amoyo. Asi nini kuti ndibvunze. Ndakandiomera kuti ndibvunze. Wabva kuti tidagara. Wakabva atengesera gazetete umwe murume so. Apo ndakaisa zvidhina zvangu paya. Wakabva wanti tatenda wakandititengesa zvidhina zvangu zvibve muyadi. Ndatengesa ndakatengesera sekuru wehanzvadzi yangu. Ndazvitengesa. Ndapedza kutengesa zvidhina zvedu. Ndakazoona ndakaenda korota. Mai yangu nabonga wakamira. Tikazipinda munda anekise hoko dzirimo. Patengeswa bvunza mukomana kutanga. Iyo ndanga kuona. Vandaregi. Anopinda andakapinda vandadzishaya ndandomhanyira kumusika. After 4 days mandarota futi kwazi hoko tarisa. Pandaenda kusika kuma 10:10 ndaenda kudziona hoko idzi. Vandadziona. Ndibvunze ndikati komana wani hasha. Rega ndinyarara. Ndakagona kuenda kune hanzvadzi yangu yakandirerukira oba Brenda ulapo. Ndiko ndakaenda kubvunza ndiyakari nhasi ndotori nyore kwandiri kuti nditaure zvichembo zvangu. Abva nditama ibhebhe inini ndandisipo. Zvakandakatodeidzawo. Ndibva ndaenda nagazetete. Abva isa zvidhina zvake ndikati gazetete chamwari palapo savate ngekuti umba ndakasiyiwa nababa ikai. Ini tinogara panapa andakasobva kudhara ndiri panapa. Saka ndiri panapa umba tinogara idiki. Ndikuda kukumbirawo hanzvadzi yangu kuti ndise 2 rooms. Uri hure enda uroji. Tikati wana wenyu mimi hawahuri here. Ndiri tete kai. Saka ndotona matira wanonyoro. Ndakati wahureko ngekuti asi wandirarama sekwa ngeushi kudoko. Awanenganyepa. Saka ndagara kudaro. Gazetete ndokazonditi wakatondipa advice kuti wadiko mangara nyaya dzako kukoti iwewe kuti ini ndiwake apa. Imi musina tete ndorwadziwa. Nanhasi gazetete akatakura jecha rake chichi abvaisa. Ndibva ndati wakomana hei ndiri kumbirawo pekuti 2 rooms hayo mumba mondinogara inini ndakasiyiwa nababa. Imba yedu ine 4 asi murumu ndinogara i1 ndikuda pakura sadza rangu ndesa pabhedha maplate. Kuti ndipakura sadza zviri free. Zvoti diwa komana ngo vanditaura kuti mainiko hanzvadzi yedu. Apo takupa kuti uzo wake apo hapachakwanisiki. Kuti ndakati mari yangu ndakatengesa masabhesi ndakatsvaga stand. And why ndiri kwazi paumba kwasimka panotsakara ngoti mukomana uchidhakwa. Sorry. Saka takagara last sekuru yakambogadzikwa nyaya ndisekuru hanzvadzi yamai natete
namai watakasiyiwa paumai wakomana wabhozi ipayo musikana uyu asununguke kana pakona apo asununguke ese tu rooms dzake. Hanzvadzi yangu hombe uyu baba wamunhu wakanditi haufanirwi wakaba extenda imba. Ndikati nini handigoni extenda imba yaora. Ndikatanga kuti gagagagaga munonditi ndadirisa umba yamai ini zvekuripa ndezvandidini handina umba yaubereki ndichindogara kudai. Apo vakatengesa vakazetete handiti musi wechipiri ndirikubva kufoya kune saruku kuine rufu kumba kuduku ataenda kurufu ndatirega ndiende kuwasheni ndakasangana nomukadzi wekwauranda wakanditi my beven yei ndatotozvirota kuzi uri kutsvagwa pane stendi yakatengeswa apo ndairima kaposheni ako ndairima yakako. Hanzvadzi dzangu dzakabva dzaenda kuti toda kumudzinga paumba panapa ngatitengese posheni yakatengeswa shuwa. Asi wekwauranda wakatanga kuti hatiunzi mari titange tazwa information kuti mamwe atiruzwa muvhireji muno muka hana kuti miri ramusheba tatiti kubvunze ndibva ndatoti chandinoda kuzwa ini ndoda kuzwa pane nyaya yenyu yelendi kuti iwo kuti chiino yelendi ndopane nyaya inini land iri kundinetsa nekuti ini napo kanditi uya ugare pasaidi pekicheni apa ndopo chadini uchawaka wakabva watanga utengesa pane zitiri nekwauranda kwacho pese wakabva watengesa asi wakwauranda wasati wabvisa mari. nyaya yako yandinoda kuzwa iwo ndeyekuti uri kuti here hanzvadzi dzako dziri kutorera lendi yawakasiyirwa kana kuti lendi yako uri kuti chii? Ini napo ndiri kuda ngepekuti ndigare pakadini pakasununguka kundogara lendi ngefamily asi ndo ndigarewo pari nane umba ndinogara i1 room umba d4 inoshandisa 3 rooms nditoshandisa 1 izvo zvangu zvitoruma kusaidi saka ndaikumbira kuti ndione pekugara. Nyaya yako haikubuda ndati nyaya yako nevarume ava ndei uda kuti varume vavo kupipe kugara here kana kuti wakasiya wapiwa here? Ndiwo wakanditi gara unofanira tinongovakira apa saka pawakati wacho wakuda kuvakira apa wakupatengesa saka iwo hausina chiro. handisina akatengesa ndiani pakati pavo? handizivi iwo andika uri murota uchinoterwa kuti inini pakutengesa apo ndakabvunza vakomana avo zvakanzi munhu wakaprocha munda kana akazetete ndi babano. saka ngachisungira pano babano ndiwo wanga rivoprocha wanhu wese baba anosungai inini inini ndindatenda mbona pakashaika wabereki pakashaika wabereki takabva tatashewa kuiwa tese mama waneswanga watorikokuti wandazi mabheve sarepo newana mucheketa wana akati inini handitombodini kutombotizwa ndiloenda korodya kusipezi nditoine 1500 angu inasamandikiyana nemasabheti angu 42 abati inini handitombodobva ndatenga nesitendi yangu zvepanapa handitombodini utombozvizwa bvatakura newana wake abva atoenda kumugara face ndibva ndasara nditochengetwa ndowana mukoma pane mumwe mukuru pamusoro pa vatisina kuchera newana mukoma newakadzi wavo vanopedza kana kuti 4 months abva ndone wana wake wauya handi yakawaunzapo aibva atoenda vabuda bva atoenda vakandoanene tubrosashomashoma waibva ati mhai watida kuenda kubasa waibva atoenda kuenda ndiko kuenda wana wake tikasara navo basa rinochengetwa waitobasa wachengetwa ndiwana mukoma uyo saka kubva futi ipapapo inini wacho ndibva ndatogara zvanoita zvekuti ndotengesa masitendi inini hana kutengesa stendi ndamubvunza baba paakafa baba paakafa uyu musikana ngai musikana uyu akafa wabereki akanga ari kupi? uyu angasikupa pakafa baba uyu angasikupa asi angati murume wake pakafa mai pakazofa mai ndipo paangadzoka paumwe asi angasikanyatsi kugara futi pamba vaitoita zvondonzvenga ende kuti akamboya idina saka akamupa rumu yepamba ndiani?
wakabva uko kubasa kwake ikoko abva Ndira mubvunzo mubomu. wakandouya tikandoti munhu wauya paumba ngaapinda garomo Ndiani wakamupa? Ndiye. tese Maiyo anga aripo. mai angasotofa Saka tikabvunza kuti akanga aripi pakafa vabereki munopindura miti. anga abva kumurume Watanyaya baba wanobva zuva wanikaona. Baba akashaya. Akapedzera kufa ndiye. ndimai Ni mai. Pakafa mai angari. Anga ari kupi? anga chibva kumurume Unoti angachibva. ngati anga abva kumurume Anga aripi? Anga aripi. waigara paumba aigara fesi Saka iwo unotonga zipi ndi makamupa sei. Iye akauya pa. Mubereki wake. Mubereki wake achiripo. Akamupa paugara. Akamusiya ari paumba. Hamusi makamupa. Handi makamupa. Ndimere makamupa. ini nani ndakamba Ndiye akamupa. waindogara paumba Ndiye anoakamupa. Muridzi wemusha mai anga aripo. Ndiye akamupa. Alright, it's okay. Pamusi. pamusoro dare ramambundasa pamusoro hanzvadzi yangu yanditi ndiye wakandirukira ndiripo pakutaura chokwadi hanzvadzi yangu iyi ndinozwa tapiwa caston mbona hanzvadzi yangu iyi yakabva kumurume baba afa 2004 baba wedu wakafa 2003 baba angafa mai ndiye angari saka auya pamba chiti akatoenda kuatenda dare rake nemurume wake haana kutobva kumurume ngekubva wakatotiza ega murume aine wana wake wangani wairi wana wairi waya wakauya koturira wakabva wagara pamba mai aripo isu tikati maiyo honai tine wana wewana watakahira mutete wakafuma wafa wari panapa tavaranda kupi kumba uku kumba kwavo wana ngawadzoke mai akati hazviitiba ngawagare mumba mangu shuwa wakagara mumba mamai mai wakasvika pakufa mai afa uyo anga asipoba asiya wana ameno kwataura kuti ndikona ndakushanda kwabva asiya wana isusu tikafundisa vana vake kuchikoro sekondari tapedza kudaro uyu wakazouya mai toti wana wake wakabva watanga kudonha pfari mwana takaita zvekuzotozwa gore rapera rineri muna novemba wana wake tikautakura tikaudzikisa kumba kwavo kwamweshumba kwamandeya tadzikisa wana waya takabva tadzoka ndipo akauya aine umwe mwana wakadai saka auya adaro uyu wanawo takasati wachengeta wana sekuru takazona sekuru akuya apo takagadzira makuwa kumba kwedu kazwa zukuru dazomuona musi wa 27 tikati alright pakanaka 27 sekuru wakayabva ati muri udzinga Judi sei pamba ndiyo nhau yakatanga tikati sekuru asi udzinga munhu pambapa kazi wati umba yangu idoko ndoda kututsirawo room yekuti ndiise zvinhu zvangu kazi ndisekuru inini handitongi musha wakoba wenyumba enda kunana baba wako waenda kunana baba wako ndiwo wachakudini wachakubatsira asi for the time being wazukuru ndiri kumboya musi wa 27 ndimbokuenzanisa tikati alright shuwa sekuru wakaya musi wa 27 samabvurudza akatenzanisha ukazi Judi mwana wamuzukuru wangu gara mukicheni yamhai iyi ndiyo takupa vakwazi midziyo yangu yakawanda angarugara anagara huma kwabva ati midziyo yangu yakawanda ukazi wakomana ndakuchikukumbirai chipaiwo Judi apa papakamboiswa kicheni yewo nini fokona yakabatana nayo nini imba yacho kuti achivhurawo madhoo ake mairi zvati midziyo yangu yadini yawanda tikati pakanaka iwewe tatenda mukadzi wako akafa haachemerwi mumba yatete yeduba wakomana imimi chitsvagirai nana baba wenyu kuti tatenda awake kicheni yake apo pasaiti awaka kicheni yake pasaiti oshandiswawo 3 rooms dziri kwidzi tikati alright sekuru uyo akabva ati handidiba kwabva aramba ndisudaba ndoda panoti nini isekuru akati bva ndakutadza muzukuru kutaura inini sekuru samabvudza endawo nemuzukuru uyu womupangize pamba pangu apo ndisugara bainini agare hake ipapo wakauya akati ndayako paona ndibva taenda wandamupangidza akanditi kwazi handisupadaba hapana maloko apa kwabva aramba sekuru abva afona futi oraiti muzukuru kuti Judi wake pamba apa apaitiba ngokuti wana wake uyai naye une mwana utisaziba wakadaiswa usisazingiwe piba kwabva achiuya bati mwana wake akazofa ari musha munotambudzika ndati chienda umupegere pastendi umugurirewo padoko doko pekuti awate hake zvada hake zvekuwaka pake wakaramba futi urapa kuti ndoda waka pastendi yamhai nababa kadzi ndipo ndoda kazi kana uri padai papo ndakuti gara mukicheni ushandise bedroom iyi kana wakuda zvazvimwe ini handisipo saka tandogara isusu
ndipo takazoona masamona ekuya kuti mudi wakumunda saka mwana tasvika ndiwo mbo wangu maita basa pamusoro edare ramango mutatu ndosvika Richardson Mbona ndiri mukuru kunevesa Richardson Mbona Ndadzokerere zvataurwa bezvi. vato ape kuti panyaya yaandara yeland iland yaruchemera i40 by 40 haina kukura baba akasiyawo kashopu ine marumu mairi akashopu uyu ndapakachimati mrushairi ngati ishopu iri apo akasununguka kuti waona mari ndoshandisa shopu iyi kana roja ririmo rinobuda uchishandisa asaidi pacho pane imwe pisi yakasara pakapegwa nekanzuro apo nditaura pane pisi yasaaaaa kumadziro andataura uyu ndikati iyo shamari ona panozogona kupinda umwe munhu apa kuti sikaziva ivo pakapegesa baba kanzi inotora saka chenda kutaura nemunin'ina uyu ndiye muridziyo takasiya pamba ipapo uyu ndakataura naye ipapo kati ona iwe uyu munin'ina uyu une motikari haina future vamupenyu taura kuti achiwake wapa kana paina uyu tinogona kupa uyu semuridziyo panapaka kazi amukoma ndigogona mupei mari 300 uyu atori kana unza $10 kazi naupa 300 munyepaira wakumana ubva tanga kwakashopu yake akashopu mutaka i40 by 40 handilendi yakakuraba uyu bvazoti wakuetsana munyaya yeminde yacho ine pekuda kuapa ndikati pekugara mumba ndikati tatenda chikanya zvidhina iwo ubude mukicheni uake kicheni uyu asununguka ake kudini kugara mumba tatina kakanya zvidhina zvake 6000 i6 kana 7 amini akuto auchivakisa imba wakazoyako mazati uyanga ruvhara ndatinda kumba kuikuona ninangu yaruvhara iwabva yakazi tatenda kupegesa payapo mambo paona weri parupegesa tatenda kati kupegesa kuti kazi uda uri waka amba yanikazi ndikati aure ndiri yako paona uyu akazofundira makusendikazi uyu akundipopotera futi kuti uonai uri kuita zvese zviwana mukoma wakoziva kwamba ndasvika kodini kochona pa kati aiwazvo maibhevheni ona pawakati atendawo pakanaka ona wedhadheki rubvapo iri kudai ukadati apushitokoka wedhadheki inoenda pamusoro pemarata saka pari wakira pakadini pakanaka akatanga ndituka musikana kunditi iyoyo ndo honzero uri ndishandisa dini ndikati wandishandisi bazvo inini hana chinhu chemushonga ba kutenga zvigayi nokuwaka mashopu angu handiti ndine mushonga ba kandi ndine mushonga chitaura kuti ndakabate mushonga kuti ndiri kushandisa kana ndiri kushandisa chitapo wakazwa ndiri kushandisira pa kwatanga kutodini tokakawadzana uyu ukabvazoti munda pana pandisisina ba uitawa kazetete nayo kazete wakatoti handisati ndabvisa pfuma pakumba kwemukadzi kazi zveshuwa iyo tatendaka swatidi honzwa pamusha usina uroraba chakakosha kugara nemwana munhu enda urori kazete wakatoa ndikati zveshuwa kana muda pekuwaka kashopo ikapisika dini mupeipo uyu aenda kobvisa mari yekudi yekurora wachibvisa mari yakatova uyu ndiyo noziva samukuru ndati kuchigaya kwangu neshopo yangu wasimanga kwadumu ndiyo noziva samukuru akatoenda mumba kweuyu akaenda kobvisa pfuma saka uyu wacho apa uri kana kuda kupinda ndikati tatenda chiwa kako uyu achisara mumba macho makasununguka hausi yacho 4 rooms yacho iripo kitchen yacho iripo iwe chiwa kako chibulika ndafunga kuti chiwa tisana vetunisana nemusikano ndapota kuona takudini takutanga unetswa 2 apa ndakodza utsanangura nepekuti ino zvizvi mwana wake akarwara akazoita 2017 saka chiridzi chiwano chiriko 2017 akaramba akanyarara mwana wake achibva afa achirwara achidini zvese kusvika mwana ndazomuna gore rapera kasi sekuru ndurwa akatsva meso ane magazva ndikati riyo ndichiikwe kasi sekuru ndudo nhapfa ndikati wakatanga rini kazi 2017 kasi saka 2017 mhayako otadza kuti itaura kazi asi mhayangu unodini anozviziya akaa zvakanaka nhaenda naye kumadzibaba ndiakatanga nditaura kwezi ndaenda naye kwamugosi kwazotoa kumwana kwenamuna madzibaba akati mwana kudhakwa nekubhema fuya nembanje saka ati zvipere ndodini kazi tenga ukazi doro ranu ndachonda kazi iyena kati ngoda renja nefoya pacific storm iye nembanje ndikati ndani zvinotengeswa mbanje ngokuti handibhema ndimwe asi ini pashopa angu ndaitengesa renji yacho nefoya yone ndatotora foya storm yangu ndikati hambai kumadzibaba kwacho ndakaenda naye iyena anga sikobo akazi tauchisa munamato ekuti pamwe zvinodini zvinopera kwabva namatirwa kazi chimwa renji yacho aiswa munamato kwabva mwana muzukuru wangu iyo renji yake vapedza kazi imwacho chirasi foya yacho chibhema mudzanga bhema mudzanga akabva apedza mbanje dzavangatenga ndisito akatengepiwa kazi svuta pur 1 kubva warasa abva svuta pur 1 iriye varasa kazi hachabhemi futi chii doro pakana foya kana kumwa doro kati azvakanaka hapana pera 2 days kwazobva mwana yakudini akudhakwa futi ndikati riyoni okutanga futi kudhakwa saka madzibaba hana kusenza bakaya then kwabva ndachiti kwazi aidonha kamwe pamwedzi musi akadonha katatu pazuva kwatanga makuseni vati zvara kudai nekuma7 kwabva ndaenda kumba kouyu ndikati maitira akuita paka zvanechwani mukati mwana unogona kufuma akatifira uyanga sipobo handizodanga atori tsaona zitiri kuona nemwana wake ino tatorana neuyu makuseni ndikati ngatore mari tibude tiende kwatotorana takabata wishi kumapast 5 kusvika kwapa matondo kwatanga famba netsoka kwabuda kwachinako tasvika nemuzukuru akabva tasvika mbuya wato kumba kwemurume wakacho
wapana abereki ari mato tasikatopazi takafamba turibvunza tikasvika ma77 tikati tokwambona totsvagawo pamwe weshumba kazi ndini kuya mwe weshumba kati ngatikwidze kumba patakwira kumba tasvika pamapaya tikati taane muzukuru wenyu tirokwambona matiza kazi mbona kana mai Beverly kati ndikati uyu muzukuru wenyu anozi Leon kwabvana kogumbatira Leon kazi mwanangu wayakumba asi mushanyu apazwa kupi wakadhirika kwachinako iyo zvizvi mai yako kana gupu rokumba kwedu hatitoti muri pamwe weshumba tikati mbuya tayako dini kuti mwana aone kumba hatina kuti tayako musarendera mwana kakati Leon chisara nambuya nepamushapo kuti ndione $5 uyu babisa kuti $5 yake kuti otengera babani mwana mbuya muriwo nini ndikati Leon kana paine zvanetsa kuno kuchizotora mari udini okira kombuzi uzodzoke kumba zvazi wako paini pamushapo kazi zvakanaka nasiku abatoga pakapedza nga 2 weeks baba mnacho bhandi phone akazi ndaona mwana rusvika saka tambona naye kupi kucheche hapana chivanhu chimboroba hana pfaiba mwana asi musha mumwe namwe mune mhepo dzamo saka mwana haatoina pfaibo sekuti kana asina pfaibo sekuti pasha kubva zvakadini zvakanaka Leon yabvazwe ngati Leon makambofamba seka takaenda kuchechi sekuru kudhuze kuMozambique kuti ine vakadikazi anamati asi handina pfaiba sekuru kati wakazombodonha here kubva musi wetaenda newe kumba kwenyuko kazi sekuru handambodonha kati nanhasi kazi kana zina mukwasha ndototane mafoni kana sononese mwana kuti amantota iye mukwasha mweshumbeni muningina wemurume wacho zvikazi Leon wato kubasa hasiri uchadini kuchashanda 3 weeks ago kabnana nemurume kazi sekunozati kumba kwenye hakuna kuya mteto wedu mwana wenyu akaita zvoutiza kuya kupi kuyamba kuina nhasi kubva 2024 inini asati kuti hatina muteto wakaya kumba kwenyumba iyo zvimba yake yakadhirika pachinako nanhasi iripo hapana munhu akaenda hapana mukadzi uripo iyena mukoma wangu akugara kupi Harare ndikati isusu musikana wekau isusu zvototinetsawo izvozvo wakati azvonumwe mwana tisikaziva dhireva saka imba yarukana kudai ndichaza kuda kana papi pafomu ndikazomubvunza ndikati ukawaka stendi yako apa uda kuti pazi pai for 40x40 idzodzo 40 meters by 40 meters obva wakaimba yako ine unokoda kuti pambuzi pani pamba ipapo kuti ukazopa iwe takuti gara mumba mamaina babo hauna kudzingwa indimba iripo uyu wako akaka kuti achisuduru kunase kutanaura kana kuti utenga property sekumhameno kwada unodzadza iwe uchienda kupi kaza nditi chimba chitanga chida kudhirika bechi wabve kwa tatopesana ndikati ano iwe chiita zvadini akatanga ndifurushura kazi handino ndikati iwewe ukazi wana wako iwewe zvoti kwazi ndati wadzoke pamba ndikati ini hanamba kuti anyaya kuti dzoka pambaba wakadzoka 2004 takadini kukunetsa pesa wana wako iona zvese ndichifamba nawo kuenda kwese kuti wabatsirika ndichidzika nawo kwachina kwako wangosipa kuzama ndifona ndikapanzela vana mebhebhi nautanga kufona achiti kumba kodadzika kwamwe shumbako kune waredio arikandira mwana wangu chinyi mhepo ndikati kana dziri mhepo dzacho ndida kudini dakozodziona kazi ndikati inini ndakodziona kuti kana zviri zvotochitangira papo ngoti wana wakagona kuzofira warumba meduka isu tinozogona kutadza kuzvianza saka zvinani kana pane chazooneka chisioneke chiri kwamwe shumba kuna mwacho inozi bhebhi tobumira kuti akandoya futi tumdzisa futi kwamwe shumba kwacho asi wake mudiki yakabva kuyanazvo atizoti kwakwacho ndiani kuti urama totunze saka ndiyo kana uda uchiti andipepe kwakati awakire mwana wangu tisikaziva mustendi pa 40x40 yedu yacho ine tapedzana I'm sorry ndinozi Judith Mbona ndamira pamberi penyu mwakomana awa wari kunyepa baba wakafa musi wa 23 September 2003 ndandiripo munhu wakayonditora kumba kwangu inini kwamandewa aisiya wana vari padho akawapa dhora ndibaba munhu baba waBrenda usho ndaifamba naye kunyaya dzangu kwamambo mandeya ishe mandeya kukoti kuzasuku ndinofambira nyaya dzekuti wari kunditi sisi wangu inini pane zvakaita zvekudaidai handitika saka wakabva kuti iwe uri mumusha muno iwewe mweshumba waroora hure sei tiri usisi wangu handiti saka papo uyu wari kunyebarwa wakafambira narichi mwana wasisi wamhaiyo wangu ndipa ndadzoka uyu abva azozwa murume unozisa dozva handiti kuti hanzvadzi yako iri kushupika iri unehwa nemurume munhu akauya aindisiya wana vari padho aiwapa $2 ndiwaba wamunhu akanditora inini ndakazoti after 2 weeks ndipo ndakazoenda kotora wana zvakaita kuti ndizoti awati kwazi baba wakazofa ndisipo baba apongofambira nyedzika baba angaripo waitotuma ndi baba svika baba wabva ati mwana ngauye yake kumba ndipo ndagara kumba for some ndofunga zvekuma 7-8 months vandagara pamba awabhevhi yabva ndinyengerera ndipo ndakudzoka 3 months mazwa ndipo paruzi baba akafa asipo asi baba angaripo asati atofa svika baba afe and baba waitoti kana ndazofuma ndakafa wakoma nawo
musazovape chiromba ngekuti wane utsinya mazwa saka tagara ndakutaura nekuti wanditi hazi inini ndiri kunyeva zvandikutaura handiti apa chacho wadisha kutobuda ndabva ikoko mwana wangu inini ndakati apa wakandibaba ndikaenda kubotswana zvokaipanyaya yakunze yekudare kunokuti problem yenyu neaukoma nawo muda wangoidzokorora futi here madifferences dzimba dzese vanhu vari muno ndazwa vari kutaura nyaya yewana nei ndoda kuzama kuda kuti wana wakakuti ndizobudeka uyu ndakatoeko nditorawo but mataura takatumwa ndibaba akatumwa ndibaba kokutora saka handiye akakutora izwa baba aisagona kuuya akamutuma mwana wangu ari kutambudzika endemo mudini kumotori of which that is correct but chimwe chatotibatsirana wasikana I think ndakuita challenge newasikana vari kudzoka kubva kuvarume it's a president isati tisingafani kutomboseta pakoti panapa wasikana vari kubva kuvarume madzoka kumba hamenokamakamuti masimba ti pamuri kuzviva vada kutotonga misha yacho inini handisida kutonga chiripo chini chonoda mumirai atete halo mumirai munoona vanhu muri kuvarume wenyu vanhu vanokusapotai muri ikoko nekutoya kugadzirisai kana paine zviri kunetsa muri ikoko asi ndinoona kuti pamwe pacho wabereka wakati mwana wangu dzoka hako kumba munobva matora rimwe simba madzokawo musha makubva mati nekuti ndii makanditi dzoka saka ndaakuita izvo ndinoda its wrong hapana munhu anoda kusiya imba yake asi kana zvaenda zvokuti zvanetsa zvokuti mubereki anotanga kurwadziwa anoti mwana wangu dzoka kumba asi kana wadzoka kumba chiitawo munhu zvashungurudza wawanda makesi dzekuti wasikana uri kudzoka kubva kuvarume wachienda kumba wadzoka kumba pakutoita rimwe dambudziko rakuita ini ndanoti nyaya yenyu paichangowe ingori panyaya yekuti iwewe handiti wakomana kutaura kuti uyu takatomuburitsa pamba kuti chiwaka pai chiwaka pasaiti iwewe uchisara nedzimba dzani dzamai nababa uchigara hako mupi imomo but uri kuzivawo kuti mudzimba dzamai nababa uti hausi kudzidaba uri kuda palendi kuda ndipei lendi inoti inewa imba iri kutaurwa zviyaka kutotanga kutotaura ndakakuripota nyangu musi wa 22 August andika vhiki racho apo ndanetsana nehanzvadzi yangu ndopakazonditaurira kudai asi pese apa ndandirusafa ndiripo saka izvizvo wazvizwa here kuti wazi pinda muimba yamai nababa uri kubvumirana nazvo ndinobvumirana nazvo uyu wazi wakudini wakubuda wako wakapasaiti iwe ndo wazichisara mudzimba idzodzo uchigare mudzimba imo kozi wakomanawo nyaya yavo iri pekuti tikakupa iwewe palendi yemusha idzinza kuti waka apa mangwana iwewe pachapfuma pakuzi ndepani inini chiripo ngepekuti mwana wangu wese uyu ruzame rutaka rwakabvepo ndilingon Besent kubva kwaGandanzara Lincoln Besent ndokumba kwake Besent kwaari bakwacho hamurika munokuziva ndinokuziva ndisaiga Besent ndinoendesa utori nzira kuendesa zvakaitwa mumacho saka iwo zvari kutaura kuti hazi hatisozva kuti ngewepi hadaidai zvese wabvura kuti wari kunyepa munhu iwawawo wari kunyepa ndinawo wari kumba kwavo 2 saka nini masara muri beka nekamwana nguda kutoendesa zvikoti zvichivhahwa karutoenda kekupi kwaGandanzara ikikwa Besent Besent kuna Besent masara muri beka ndizvo chaizvo ndozvizova nehanzvadzi kuti Besent kana aenda handiti iwewo wafa matongo iwo auda kusiya anenge ambuzi ndepani itinoona wangu wambogaripo bandori munzira aiwa tati awakomana vari kuti iwewe hatina dambudziko nani ewe uye ugare mumba mababa nani namai asi trera yauinayo iyi ngaiende kumusha kwayo ndatozwa komana kuti kwamoyo ushimba wakatodzika wakatosiyayo kamoyo ushimba handiti pekuti ndirimewo pekurima hapana
wakomana apo wakatengesera uranda apo wakatengesera uranda apa handiti apo wakatengesera uranda ndipo wapo ndairima ini ndopa watengesa izwai wakomana imi makatengesera rendi pamusoro makatengesa rendi Makadini. makadi uranda uri kubvepo Kuranda amene oti ndoutawa. uranda uyu waitotuma mwana Isati kuti uranda tauya kumari uyu alright chizwa kai iwe endawo nemi paungaurondorei ndozoona tachakuvhunza ndiani mazvita hei Asi usati wagara. Pane shona unofanira kuzwisisa. Kuti mukomana wekupedzesera mumhuri dzese ndiye anopuwa pamunogara baba. Apo panogara baba, vasikana vanodzoka wese vanogara nemukomana wekudini. ikona tosvika pamatoita eubva kuti udzinga kuti Iwe uyu maunombudisa mumba, but munhu unofanira kuti muri zvemba iweyi. anombudisa Isikazi. Uye unongochengeteka pawapi wautopinda ipapa. Uyu munhu musanyanya kumubvisa pakuti akuenda kumba. Kuti akuwaka pake bhozi imba yacho yaurikugara iyoyi. Kumberi uko isisi hatimbokurejesti ba. Uyu munhu ndiye unozikana nechiwanhu chese kuti ndiye muridzi wemba yawapiwa yana baba. Pachiendwa naBhisendi nei. inini pfungwa yangu pane mukomana uyu apo akachera foundation ka ndakatoenda zvataura awa kuti kwazi ndakadai ndichituka ini ndakatoti baba uyu izvoda waka bedroom uko uri wakirei bedroom rako anditi hasi kicheni chete here Murora anopinda threatened. But ini ndakakutarisa ulisatora chokwadi ndakakutarisa kudai haungambogari nemuroora wekukadziri atinogarisana ndakutaura chokwadi ndataura chokwadi atinogarisana hamutogarisani nekuti iyoyo wacho hatodimba saka uri ndiri unyepa sei atinogarisana ndakutaurira muri hure andii zvaunondita ndo zvaunondindita ngoti hanangu chinoti munhu haazi hure zva chii chinozi munhu haazi hure zva chii chinozi hure ka wana kuti hure ukaita wana watatu nana baba watatu wakasiyana andrew ndikati ndipe definition yehure zvinorevei andizivi zvanuta definition yekudanana ne more than one chii zvese. saka nditora hangu uri aiwa kana iziva varume more than 3 ino wanangu wanangu 2 wana baba 1 Bhisent zvinoitika kuti ndizoite Bhisent ka munoziva kuti ini ndakabva 2003 kwamandewa ndii ndipa ndagara ndofunga zvekuma 14 years ndiri pamba handiti ndagara pamba ndipo ndakaona umwe murume mazwa abva nditi ngatidanani hambai tiroorane ndiyo ndibvise mari kumba saka dambudziko ndakapinda ngere kuti ndakasvika murume mukadzi wangu kusina anga akaenda abva adzoka murume uyo pandaona hangu zvebarika ndidini ba handikwanisi hangu ba Akabhadhara here mari. angada kutouya kumba anoona pane nyaya yako warumesana nehanzvadzi yako une dambudziko rokuramba varume because kwamandeya wakaramba futi murume handina kuramba Bhisendi baba kwamandeya nauramba ba kwamandeya yanga iri nyaya yekuti usisi wangu inini wakahura nomwe musikana nomwe murume ugatsi saka ndasvika kwamandeya uka wakabva iwe watunzira munhu wekuamboona mune wanhu anohura sei handiti nyaya ibvatanga kuenderere mberi kusvika sautoti wakarambirwa nyaya sisi wako ini nanhasi navakwangu kudai Autoba. saka uyu naenda kwamambo dai sisi wako wanga ari minista waiti zviriko ndati dai sisi wako wanga ari minista asi muri kudaro pindura ndati dai sisi wako wanga ari minista waiti arikarikona hazvindishamisi zvekuti vanhu vanhu wai handiti ukaona nyaya yekuti wari kupa reference yasisi wako kuti akadai saka newewe ungamuda dai pane zvimwe zvawaitoitawo iwewe zvaionekwa nevanhu ndo zvaikurambisa ngataura nechokwadi kana munhu ihwani bedzi waindidaro kandirisa kudaro ihwani wamwesina nhasi tinozwana ihwani bedzi akakuendesa kudare ndiani ndi baba dhoni akuendesa kudare kudini iyo inyaya ndindakamangara ndiye ndamira naye kudaro but kauzai kuti ini ndimutira zviri simple kana uri tete mumusha wirirana nechii nehanzvadzi newarowa
andina daka naupenyu. Aune daka? Inga watobva kuti mukadzi uyu muona. Aiwa, hationa nenhaya kuti uyu ndiye unoti. Rimwe zuva wakatonditi, mai inini hanzvadzi yangu ikabva kumusika iyi. Ndikaona kutaura nemukadzi wangu, ndikobva ndazwa hasha ndibva ndaenda kubaba. Azvinozwa hasha nei? Handisi. Handina musikazwa bene. Ayo izwai chete zvamuchada kuedza kutaura. Nyaya yatinoda kuedza kutaura iri very simple. Life yamurarama haiti ba. Muzwa yandora. Ndio nyaya yatinoedza kutaura. Kuti life yamurarama ukaona matauriro yamukuita haiti ba. Inoratidza ine maburi akadii akawandisa. Akamukora. Ukanisei kuti one wabva kumurume wauya pamusha. Wabva pamusha waenda kwa Bisenti. Wasvika Bisenti Mumira ikanditete. Halo, mumira itete. Waenda kwa Bisenti. Anditi wasvika iwo ndio watoti Bisenti anenge ari page 2 wadzoka futi pai pamba. Wadzoka pamba pari kugara hadzadzoti gara umo woti handisi kuda chakasakara chimba ichi 2 woti ndoda pangu pekuwaka inini sekuru vamboti gara ukati hazviti hazvina zvihuri ukati kudini ukadini nyaya yako dzangu dzakawanda isinoti chika ndikutaure zvekuita iwewe enda wodzosere Bisenti kumusha kwake usarewo uri chii wasara iwe uri 1 wogara mumba yamai nababa dzawakapiwa nechii nehanzvadzi dzako paurutiwo pakatengeswa avakomana kuti havana kutengesa iwe aiwa izwa iswa tikutaura zvatiuti uite kana ndozvoda kuburisa pachena pakatengeswa nekati hapana kutengeswa tati isusu kana paiswa madhumbika uchitobva kuno kunhasi enda kutanga kuchera makomba emadhumbika nhasi unoenda kutotanga kwashata kana pakatengeswa wakatenga uchadini then kana auya ubva wadzoka kuno izvo ndosati kutaura enda iwo uri nepawaita sei wangochirima pakauya munhu anotaura kuti ngepangu ndakatenga then ubva wadzoka kuno totanga nyaya andizvo asi kana madzoka kumba itai munhu kwaye garisikai nemi andizvo ava hanzvadzi taisei futi dzidzai kutaura zvakanaka uye ndatoona kuti communication haitori papa because ini handingadiba hanzvadzi dzangu inini zvinoenda kuti ndana mukoma wangu inini usvika kuti ava vanotaurikana ava yekona uyu uda kuti ndizoti ima chikana ndiri kuona kumira pamberi pavanhu kuti amira zvotiudza kutaurira kuti hazvitaurwiba izvozvo izvo akona hazvitaurwiba izvozvo kuti ava wairi avo good ava two aguda uyu arikuona saka kuti mangwana ndikakuona ndikutambira nemakoma ivi watoisa mweya wakashata wedivision muchii mumhuri its not right kana ungotaura kuti hanzvadzi dzangu inini hanzvadzi dzangu zvatopera iwo dho uchizva kuti hanzvadzi dzangu uningi handidi hatiwirirani but usabva kuti isu tese chibva taziva kuti iwewe neuyu nemukadzi wakamutoonani hapaitiba because iwewe neuyu chamuri kuonana stereka inyaya yechi yenhaka yenhaka yarwira because akasiyirwa kitchen yarugara uyu yaruda ndiro saka hondo yake iri pane uyuzvo because ava vari kwava vanhu vari kuwirira kitchen nepekurima iyi ndeva vari tura saka uyu haatombobudiba because uyu ndiye ari kuti ndiri muridzi wechimi ndakapiwa ndibaba namai ava wataura kuti murugara uchakapa uyu asi izvo zvizvi tatoona kuti zvaanani kuti ushamwari waka hako pasaidi iwewe tikubatsire waka pasaidi uyu chiregera yagara yake mama yake nani navakwava ndiye gamusikanei saka wakadzoka wese ndizvo mune murujareri wamwe wacho asikana katoti mukamupa pake kana 2 meters mucharipawo ma 2 meters ake saka ndiri kubvunza kuti tisiti ndekuti munhu adzoka saka unobhazi ngatipiwe musha wese vamwe wakadzoka munovapa papi handiri kubvunza wana samusha isusu dhasi andakatora machiti kumusha unoyu hauna machongwe mairiba isusu hapana unogarapo hatina baba kazipa 40 by 40 hatina peuchapaba wakadzokazve tikapa uyu 1 wamwe wacho wakutodawo pekuwapa pacho hatidi satati gare mukisheni yamhai wakandoya wese wangondogara mukisheni yamhai ndiyo
kuti ndasiya iri vacant kitchen iyo nehouse yamaina baba anende andouyawo imomo chisiri kudiwa chete vazukuru pamba siyai vanakwanana babawo chazotoona kuti zveshuwa mwana wemunhu unofanira kuenda kuwanaka madonhero aita mwana ipfavika uko hakusisina hosha yakabva yatopera asi kudonha pfava asingadadzikomba asi inini nyaya yekutaura awa kuti wazi mwana wangu ndakagara ndisikawatauriri mwana inini kuti aitodonhaka watodonha ndisikatozivi akati mai aizvizivi munhu akazotondifonera ka ndakatofonerwa kuzi mwana uri kudonha ndibva ndachimuti chiuya mwana wangu wangu wakubasa izwai pamunoda kuona mai handi zvimwe zvacho hazvidi kutaurisawo akazotaurira mwana kuti uri kubva kwavo ndiani ndimi ndizverese inini mwana wacho akanitaurira awataura kuti mwana ndiye akamutaurira isusu tatitori mumirai tete awo achitaura isusu tatitori pamashoko ndipo takaona vanhu vaukamhanya kutotidaidza ngoti pamba panogara munin'ina pamashoko nozi tapiwa custom bona wakauya bhati uye vanhu vavo maraini uye mune mwana muzukuru inyi zvaari kuita ari kuti akadonha aifamba ngehuma so akakupuka ndipo apo zvakapera takachimubvunza kuti iwe zvakatanga rini zvinhu zvako kazi zvinhu zvakatanga 2017 mai haana mutaurira tikati haana kutitaurira ba ndiwo mangwana acho ufumiriri takabva tafunga kudzikepi kumba kwavo kuti ngatonere pamwe mwana wangu uzogona kudonha ake mvura tikaita ngozi shuwa pakaenda wakazofonerawo nini mukoma aiti kwazi hakusina chidambudziko iyi yapera tetende mugare mumbamani mama piwa nechi nehanzvadzi kuti mugare zvekuti akastendi pasaidi no iwe ita sei pauri kuzi no komango waka indoite sei endowa wake iwe pangu wachingorima kundinya urima papi ipapo pawaingorima ipapo kana paine zvazoitika tinge takuzozwa kuti chii chaitika because iwe uri kualeja kuti pakatengeswa awari kutaura kuti hapana kudii hapana kutengeswa saka iwe chiendawo urimi because hawataura kuti hapana kudii saka chikontinya urimi